Makadi, makadi, vadiwa vatereri, pachi pamwe, ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions pano pachanel yedu. Zvisinei, regai ndipinde munyaya dzandauya nadzo straight muzuva ranhasi. Hi, Auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete, inini ndiri mudzimai ane makore ekuberekwa 30. Ndauya neconfession yangu. Confession yangu yakamira yakadai. Tete, inini ndakaroorwa. Ndinogara munzvimbo yeSouth Africa nemurume wangu. Murume wangu anoita zvekudraivha magonyete, anoita zvecross border. Saka sometimes anogona kuita mwedzi kana mwedzi nehafu asipo anenge aenda, kana kuti maybe nedelivery kuZimbabwe, from Zimbabwe obva apiwa delivery inoenda kuMozambique kana kuMalawi chaiko. Saka nguva zhinji ndinenge ndiri ndega pamba. Saka zvakaitika ndezvekudai. Tete ndakamboshanda pane umwe muIndia uyo wandainge ndichishandira. MuIndia uyo was very very rough zvanga zvisingaiti. Munhu uya wekuti ainge asingadi kukuona wakagara pasi kana kuti wakamira. Saka ndakazogumisira ndasiya zvangu basa kumuIndia uyo, ndokubva ndatsvaga futi basa somewhere, ndokubva ndatanga kushanda. Zvisinei, Antima Moyo, pane mwedzi 1 murume wangu waakaenda kubasa. Apo painge aine trip yekuenda kuZimbabwe, from Zimbabwe aifangwa kuti aende kuMozambique ozodzoka kuno kuSouth Africa. Zvadaro, Antima Moyo, ndisiviwo kuti ndakangobatwawo nei mweya rudzii wakandibata. Ndakabva ndaenda kumuIndia uya ndichida kunotsvagira friend yangu basa. Iyo friend yangu ainge achangosvikawo achibva kuZimbabwe achindiudza kuti anoda basa, but ndainge ndatomudza kuti kuno kwauri kuda kuti ndinokutsvagira basa, hakuite ufunge zvako because munhu weko anonetsa zvisingamboiti. But friend yangu akangoti zviri nani kunetswa ndichiwana 2 cents iyoyo than kuti ndinge ndakagara. Zvisinei, ndakabva ndaenda nefriend yangu kuya kuti ndinomutsvagira basa. Takasvika ndisvikanzi izvoni basa ririko. Saka ndanzwaro muIndia uya ndipo paakabva akumbira namba dzangu same time ndichibva ndamupa. Iye aiklema kuti namba dzangu haasisina, akadzidilita kubva zvandakangosiya basa. Zvisinei, Antima Moyo, ndakabva ndamupa namba dzangu. Takabva tatanga kutaura pafoni tichingotaura just nyaya nje in general kusvika azondikanda shoko. Ndakambotanga ndichimboramba-ramba, but aitotaura kuti kana ukandibvuma ndinokudzosa futi pabasa. Kana ndakudzosa pabasa ndobva ndakuwedzera mari, wobva watanga kuwana mari yakati wandei. Zvisinei, inini Antima Moyo, ndakabva ndati zvainge zvanaka. Ndipo pandakabva ndatanga kudanana nemuIndia uya pafoni. Kudanana kwataita taita zviya zvekuti taita mavideo call tichibonyoresana, uyezve taiita zviya zvekusenderana mapictures tisina kupfeka inini naiye. It was fine zvainge zvichinyatsonakidza chaizvo chaizvo. Saka apa ndainge ndazomirira kudzoka kwemurume wangu kuti ndizomuudza kuti ndafunga kudzokera kubasa. Murume wangu andina kumuudza maconditions, ndakangomuti ndafunga kudzokera kubasa since rimwe basa randainge ndawana richita sekunge harinzwisisike munhu wacho, mari yacho haanyatsokubudisa zvakanaka achindipa. Murume wangu akabva ati it's fine. But before that, murume wangu asati adzoka muIndia uya akazokumbira appointment yekuti inini naiye tinge tichionana. Ndipo pandakabva ndaenda kwaari anti. Ndasvika kwaari kuya takabva tanobhuka hedu lodge iyo yekuti tinge tichiitira bonde mairi. Takati tasvika kulodge kuya anti, ndakazvidemba kuti kana neniwo kwandanga ndakuenda ndanga ndakuenda kupi. Vanhu vaya vanokwira ndati zvangu, ende kukwira kwavanoita havakwiri kukwira kuri normal. Vanokwira kukwira kuya kwemumavhidhiyo ebonde kuya kunenge kuchiita varungu kuya, zvekuti hakupikana chance yekufema. Antima Moyo, ndakakwirwa kusvika ndabudisa mweya kuti bhu chaiko chaiko. Ndikataura kuti ndakainjoya, ndinenge ndichitonyepa zvekurevesa. Handina kana chidoko zvacho chandakamboinjoya, but I suffered. Kubva ipapo ndakachera
chikomba ndikati puu ndikashuhudza kuti handidzokeri futi kumu India uya zvenda kavanda tongoshuhudza kuti I will never date someone asiri we race yangu ipapo ndakavanda paradzana naye ndokubva ndadzokera pabasa ndokubva ndanopinda pabasa murume wangu ainge auya murume wangu achizouya handina kuzombogara ndaona kana maperiods angu zvamuchosi ndakabva ndanotenga pregnant test ndokubva ndatesta ndokuwana kuti ndainge ndatova nepamuviri chiri kunyanya kundishungurudza antima moyo murume wangu akatozvinzwa kuti ndine nhumbu because ini ndikaita pamuviri murume wangu ndiye anobva atanga kundiudza kuti iwewe unenge wakazvitakura ameno anongoti testi yekuzasi uku inenge inochinja here or what handizivi obva atondiudza kuti iwewe une nhumbu ndakabva ndati shuwa zvikanziko wakazvitakura murume wangu akabva atofara mufunge but chiri kundistressa more anti ndechekuti manje what if nhumbu iyi isiri yemurume wangu iri yemuindia uyo ndichaita sei I've been trying kunwa matablets nemapiritsi akasiyana siyana. Ndiri kungomhanya up and down izvezvi handina kana pekubata. Ndiri kurwisana nekuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyi. Ndatomboedza kuti ndiibvise nemushonga wekunwa zvaramba kana kunyepedzera zvayo haigari yanyepedzera kutoita as if ndiri kutongozvimwira tea iri normal. Antima moyo mapiritsi kana ari semapiritsi every day ndichimuka nemasikati nemanheru ndinonwa mapiritsi akasiyana siyana zvekuti pamwe pacho I end up ndakutofila week inini ndakutonzwa dzungu ndaita overdose but chiri mudumbu achimbogari chatsukunyuka kana kamwe chete zvako anti zvekuti handitozivi kuti ndoita sei because my biggest fear is murume wangu kana ndikazozvara mwana ane bvudzi rinoyerera ndichamuti kudini antima moyo inini I'm troubled handidi kukunyeperai apa nemurume wangu tanga tisina kana maarguments atanga tinawo kana kukonana zvako tanga tisingambokonani hatina kana problem at all tigere zvakanaka but ndakangonyangirwawo nemweya weunzenza wakapinda mandiri ndinokumbira kuti munditsvagirewo help kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei antima moyo ndiri kungozvibika siku nesikati yo vadiwa vatereri zvakaoma ndiyo yanga iri confession ya Hyde muchizvinyanya aya mazvokuda mavanga enyora wawe are not even worried inini hangu personally ndirindega I'm not worried about your issue Hyde because aya mazvokuda mavanga enyora kufugura hembe kupamusana kuti oi komerera inyora saka hai izvo Hyde izvo hai hatingatemeseki musoro takawanda apotemeseka musoro wako uri wega semaitiro awaingoita zvinhu zvako zvisinei vadiwa vatereri tiudzei zvamunofunga mucomment section zvakaoma mufunge ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera don't forget to comment like and subscribe